One day, mchati ngatidzokerei kwatakapiwa zita. Zita ranetsa. Zita ranetsa. Nona mukadzi akuenda tutu. Kutogara mareka 40 days mvura ichinaya. Shumba isina kana kumbotaimira kuti zebra iri papi. Yakadzikama. Two times. From there, haugone futi. Haugone kudziunganidza futi. Third time kudziunganidza kwacho kunze kweBhayibheri. Kuzoo. Kuti unenge wadzinyengera kuti tisiteyi chikupai chikafu chimodzisa mufenzi. Muchidzikanira idzi hadzichatsvage mai maakudzikandira. Saka uchibuda chechi inokupa kusimbaradzwa kuti takanzwa kuti kwanhingi vanoti kupera kwemwedzi kwega kwega munopiwa. Handiti waona ndokuungana kwamunoita. Kwekuti munopiwa. Kuunganira zvingwa. Kwete kuunganira iye. Manyarara ino. Chimboyembuka namari aiwa kana tikadaro ndokukanda iwa. Alright, you shall receive cars. Hallelujah. I'm seeing cars now. I'm seeing cars now. $2 aita. What is the bond run? Agomana. Saka todipo chokuparidza izvi. Alright. Okay. So, my prototype of relationship. They come to church because they are forced by their parents. They come to church because it's the closest church to them. As long as ndichiri kuno kunsanda chidwa pabasa ndenjuya pana. Asi tikachidwa one basa ungaita sei? Alright, nditarisei mese munzwi. Nyaya yekuti unoenda kuchurch nekuti ndo church iri padhuze nekumba kwenyu. This is very wrong. Because kubasa uende kubasa kuri padhuze nekumba kwenyu. Kumba ndo kungatoteere kubasa. Rikabudira kuSouth Africa auti ndisipoya ikoko. Ndoda kutsvaka pamaindastry pedu padhuze panapa baba. Ndiri pasurface. Alright, tukutaura zvokusaka. Nhasi basa rako rikabudira kuUK kana kuAmerica. Auti Mayas, akure. 18 hours uri mundege Mayas. Kumba kunototeera nebasa. Haupindire church kuti ndo iri padhuze newe. Nekuti haupindire basa kuti ndo riri padhuze newe. Unopindira basa kuti ndo kune mari inodifadza. Haupindire church nekuti ndo iri padhuze nekumba kwenyu, unoipindira kuti ndo kuna Mwari. Nyangwe ikaitikira kupi ndo kwaunoenda nekuti ndo kuna Mwari anokukomborera. Manyarara. Mapoto. Kune vari kuchaya mapoto muchechi muno. Kune vari kuchaya mapoto muchechi muno. There are amen sarana boykani. Situational type of friendship. As long as ndiri kubata bag remari, ndichiba mari, aiwa Jesu ndishi. Asi kana makundibvisa ipapo, vanenge vangondipa hot 30, ndinokwanisa kungotengesa iyoyo. Nekuti ndapiwa 30. Judas Iscariot. Amen. Number 3. Non-situational commitment. Non-situational commitment. Now, those people that are having a non-situational commitment are people who are not moved by hate. Okay. They are not moved by hate. They are not moved by today the pastor is preaching, today the next day is teaching, he is no longer prophesying, etc, etc. This one, it's a kind of relationship that is almost like an engagement. Engagement is where you make a commitment to say ndichakumirira. Kukuda adirege kukuzuwa mazuwa ose mudiwa inguwa chete.
Saka nawapa airport manje uchiona vakomana ese vakaunganira munhu wako wauri kuda senge zvakaita filemu zvedu. Uona kuti ndokwanisa kudzoka munhu aenda. Saka unosiya chisimbiso chekuti handisati ndaroora asi ndoda kusiya chisimbiso chekuti ndimirire ndiri kuuya. Kana kuti ndichange ndakakumirira paunodzoka unondowana ndiri. Unfortunately, havasi vese vakamirira vakazoroora. Havasi vese vakaita engagement vakazochacha. Vamwe vakazosara vakabvisa maringi, vamwe vakazosara vakachengeta ringi akadzoka ane murume. First Samuel chapter 20, verse 17. First Samuel. These are not affected. There's a friend of mine. There's a close friend of mine. God knitted us together, and we spend sometimes we spend 8 months without seeing one another. Sometimes 12 months, a year without seeing one another. William Chironda, Shingirai Chironda, is a close friend of mine. We don't talk much. He goes to another church, I go to another church, but there's a time when we were very close. He knows I'm his friend. I know I'm his friend. You know, he knows I am also his friend, and he knows he's my friend. Likewise. But we don't meet oftenly, but the day we meet, we know we are still friends. Amen. They are friends who have traveled to be in the United Kingdom. One of my friends, Tendai Madao, long back, we have spent more than 5 years without talking, but the moment we meet, we know we are friends. Because of something. Pane kwatakambofamba tese tiri pamwe chete. Tikaona zvinhu zvaityisa, tikaona pamwe tikapfura nepaifunga kunzi hapapfurwe, saka ushamwari hahukwanisi kuparara. Saka tokwanisa kupedza nguva refu tisiri pamwe chete, asi musi watinoonana tinozivana kuti uyu ishamwari yangu, uyu ishamwari yangu. Are you understanding me? Are you understanding me? So this is some kind, it's like you have been knitted together. There's a form of commitment amongst you. Can you read that scripture? First Samuel chapter 20, verse 17. Yes. And Jonathan caused David to swear again because he loved him, for he loved him as he loved his own soul. So that is what happened. These two guys saw to one another. Their spirits were engaged. Neshona naizvozvo akapikisa David nerudo rwake kwaari nokuti wakanga achimuda sezvaakanga achida mwoyo wake. So this guy, but they couldn't get married because they would be lesbians. So they just engaged, but they didn't marry. Are you understanding me? Yes. So these are people who say his father but long time. These people, you know, when I go to South Africa, I meet other people, they'll tell me, Father, do you want to win? But look up. I was not in the church, I was there, but my son was safe for one year, but do you want to win? I have chat about your needs. But engagement, but I see you ring chai. But teach move on in relationship, teach it our relationship in Shukuram. Hallelujah. Amen. The problem with an engagement, it's a good relationship. But the problem is you can't have fruits. You can't be engaged today, then start having children. No, that's adultery. That's fornication. You need to first marry. So the problem with having this kind of relationship, the non-situational commitment or the engagement type of commitment, is that you can't be fruitful. You can't bear sons and daughters. If I die today and I had 20 lorries with me and we were engaged, do you think that the court will consider the engagement to take all the wealth and give you? It's unproductive. Engagement is good, but it's not an end in itself. You must go somewhere.